just 3 miles, yeah, just 3 miles. We don't Just 3, that's 1, 2, 4. I like a better to buy. Jalo shada nem purisero. Alo shada nem purisero. Mbaba tena zakatiza Zimbabwe. Mari mabandita ake. Mabandita ake. Murungu ya amprisa asiki pano. Anasika pano ndomutuka ibaba baba. Aba mndu wese anobva kuZimbabwe anokumamisa wese. Nokurowa pano. Aba unomamisa aba. Vaka kwabva Zimbabwe rini murungu? Inini? 86. Nana akishona uchiri kuiziva. Nakura mkomboni. Waigara komboni yako? Mapurasi kudu. Kupi? Kuchinwai, Bangeti, Bandura, Mutare. Bindura kupi kwacho? Ndiko kumusha kwangu. Pamwe sani kutorima mumundongori wako so. Bindura kupi kwacho? Ndakabva ndakandiri musaizi mufana uyu. Hazvitaura. Saka ndipe nene naye kanobvudza mombe dzangu mufano. Mata yako. Anobvudza mombe dzangu kati ane mombe dzakawanda. Dogara ina kufunze Mugabe akudze mombe dzako. Aiwa Mugabe. Yakaudzvanyira ndiye anofana kukudza mombe. Mugabe idhara hombe kareri. Pechero rizive here murungu yoti rakaita se. Kudza Grace pechero yake akafana Mugabe. Mugabe akanzi kumusvira anotarisa mhete so anodaidza gondo kuya kusvira. Anotarisa. Vanhu vari pechera Loda huku idzi mandiende. Rutamba loda huku pedze mani. Kipinda pedze muloda muhuku. Vanopedza basa ravo, ita basa renyu mupedzeka. vanokupindura Mutema tiri mugona kutaura zvona. emrewa uyaona munhu aritaura zvona panapo emda amwane prize zindabo Mangana wawanda 16. kupuka Kwese. kubotswana kwaita seiwe aiwa ndichakunzwa manje iwe unotaura nababa wako manje kuti hamseri fasken jaso yini takawatozokera unotodero akafa manje haafe uyewe Dei akafa noina ikoko ndotomutundira musoro yake boksi make. Mamira maboksi yake chaicho. Ndotora video ndoita pa TV chaicho. Karungu akamamira Mugabe boksi yake chaicho. adei Endai bade uyu. yadakuenda murungu Ana manje mdara. atitokudayo bhodhe yako kaipa mudhara zvaoma kudai so asi Mugabe akafarira nomutundira mubhoksi make nazvamumamira ibete remunhu